Wonderful. As a way of introduction, tinotanga namuvhangeri Marufu vachimbotiudzawo makuriro avakaita in relation to nhau dzechikristu or nhau dzechivanhu dzatiinadzo. Yeah, I think in every African family, as you know, kwatinobva kwese chivanhu chiriko. Hakuna munhu anogona, unless mazuva ano, of course, zviri kuchinja, we have also a new generation which is coming. Yes. But ukaya from us, tikuzvara from 80s, 90s, vidzokera 70s, we're going back to the 1900s or 1800s, you find that we are entangled muchivanhu. Kanchiti vanhu ndokutaura both in tsika, magariro, chinamato. For example, inini, I'm coming up from a background where chipostori chiri kupracticewa mumba, background where zveun'anga zviri kutopracticed. Around me, isu musha medu we had midzimu miviri, Gusha naMbuya Murozvi. Mbuya Murozvi ndo vaigadzira musha, ndo vairapa. Kurapa kana pane vanorwara, vadii vada kubatsirwa even in society. But Gusha ndiye aidhila nemaissues emusha. Taitwa nemabhuru akadirwa. Kuti sekuru vanonzi vari pabhuru, vari kutochengeta musha. Kana mombe dzikarasika, bhuru rakadirwa rinotsvaka mombe. Dzodzoka, hakuna mombe yairasika, dzopinda mudanga nenguva. There were activities dzataitoona. Saka musingakaurika nekutsvaga mombe. Yes, Gusha aitoshanya. Chero tiri panguva yekudya, otosogara pahomwe. Muri kudya unozonga kuti hey. Ndako mutodya makutomira, makutanga kutombera. Yes. Otokutaura pane zvoda kugadzirwa, misha ida kugadzirwa, ida kusimwa, huku dzida kuitwa kumakuva pane zviri kuitika pamusoro pevakafa. We also experienced this. But also what was fascinating, chipostori chaigona kuvhengana nezvinhu izvi. Kuti tikanga taenda kumasowe, they find no wrong. Ini ndaitonzi ndine mweya wekuvhima, ndine mweya wegudo, ndaishandirwa namadzimai emupakurirwa namadzimai ababaeneji. Mazita anenge atirwa munonzi momeneji. You see, you find also, so wainzi kuti ngiro zimbiri dziri kukurwira, mweya wekuvhima kana ukabviswa pauri, mweya wekuvhima kana ukabva pauri, wakunzi wakwanisa kuprofita. But zvinhu zvandainzi ndiri kuakwaya kubva kuchivanhu, because mweya wekuvhima ndainzi ndiri kuinirita kubva kuna sekuru wangu, vanonzi vainzi vabhoni. You understand? So ndaikwanisa kuchiuya kuchipostori, then ndokwanisa kuva muroti kana muratidzwi ndichibva kuchivanhu. It was as simple as that. So chivanhu nechipostori zvanga zvaigona kufambidzana pasina kupokana. So kana une mweya uinawo uri n'anga uku, kana ukatendeuka uku wakusweta muprofita. I also find it so fascinating because patanga tiri pang'anga paibviswa bhutsu, kanga wasvikawo kuchipostori aibvisa bhutsu. I think maybe ndosaka zvanga zvine uyanga ane tsvimbo, aine mbiya nehari, uya ane tsvimbo ane mbiya nehari, uya ari kufuka jira kana ari kuprofita, uya ari kufuka jira. So pamba ane kufanana kwezvinhu izvi. So but ndo zvatakakura tichiona when we were growing up. Saka musi munyowanika pa No, I'm well versed in this. Hapana chataura pana chiko ichi handizvizive, ndiri musabata handizive. No. I'm a convert to SDA. Ladies and gentlemen, ndo muvhangeri Marufu vari kutiudzawo history yavo. Saka he's not a novice as far as these issues are concerned. And then on my left tina Commander Ibrahim. Munogona kutiudzawo kuti zvinhu zvinyowani kwamuri here, makazvibatira padenga here, kana kuti makatobva nazvo kubva mumalambo. So basically, as far as I can remember the history of the family, there was a great-grandfather who was called Ibrahim. This is the guy who helped my Anglican missionaries to come and establish Muno. Great-grandfather? Yes. Which means they were my 18 go? Yeah, and Waktar. Gamuri nyanga yakabudira yatanga nekunzi Ibrahim. So the name Ibrahim, he actually was given to it by my missionary wow, Abaishanda. Now, so this guy, he was a scholar. But at the same time, vanga vari shikiro. Pane zvaitika pavari.
like you would enlighten people, you would see things, foresee, foresight, prophecy, stuff like that. Moving down the generation after him, kwakazouya vainzi vana mafede vacho, iri nickname yekushinwa kwavaiita through ma-experimentations eung'anga, kuti pane power riri pavari rekuti vakadya ratsinga chikakurova iwewe hakuna mwe munhu anochibvisa, Alright. unotodzoka kwavari wodaro Kuti vachibvise. kuti vachibvise zvichienda zvakadaro till mudhara wangu. I grew up in a family setup yekuti hakuna chaitendwa, as in kuti tanga tisiri mapostori, tanga tisingaendi tasiri makristu ekweFM, tanga tisiri vanhu vechivanhu. It was just a neutral family. My father, because of the background, spiritual background yekumba kwavo, he decided kuti he didn't want us to be exposed that much. But Mchembere Manji, because he was a very particular and spiritual person, forced us to go to different. So Sunday taitoenda kwa FM, and by then he was a major Nyakudya. Then Friday taenda kumasowe, kukanzi kune bira, taitoenda futi kupi kubira. Saka kung'anga taienda kumabira, postori. I grew up in postori zvakanyanya. Postori ndakakwenda zvakanyanya, vese vana mudhara wimbo vayo ndakaonana navo. Then AFM, that was major till ndazosangana ne-brother-in-law yangu, and I went to Nazareth. So basically it's a world of exposure kuzvinhu zvine chekuita ne-religion and spirituality. Saka musi mutsva futi panyaya idzi. No. Ladies and gentlemen, varume vatinavo vese vari vairi, they possess what I would say a reasonable exposure yakada kusiyana nevanhu vazhinji kunhau dzechivanhu nechekristu.